Madoka chere mabuja akanaka tauya dzanyasi nhau. Musi wechishanu zuva rechishanu mwedzi uno waiye Kubvumbi. Kaiti kunyepei yadokerera yamukiriwa neyo wana mapfeniwa nyasi waparura mari itsva kwai inonzi ZiG. Kuti ndi ZiG mari chere kana kuti zviri kudini, asi manyongori. Rekaiti kunyepei izvo watinyepa zvimwe zvacho aiwa tiri kutoziva kuti wachanyora futi rimwe tsamba rekunyoreketa zvimwe kuti watsanangure zvawatsanangura nyasi. Ipapa ndiyo mari yaita mari yokutanda pasi rese kuti isiwe chienda padande mutande chinonzi QR code. Kwaiwa nomafoni akadzidza ukandozuma kudari inobva yaenda yotokunyepa kuti kwai imari yoku Reserve Bank of Zimbabwe iri mazigi anosvika 50 kana mazigi 100 kana imi chawatambisira mari ipapo. Wamwe wazoti peno kune wabiyawo wakaboya mari kamatenda okuti wagotsvake izvo zvinoita kuti zviverenge maQR acho. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira papi. Chimwezve chataboya kwaipapa mari dzakawanda dziri kusenza kureketa kuno dzicharamba dzinosenza multi currency system pachirungu. Tinoramba takandoringa kuti wanenge wachimbozviita hanhu papi chaipo. Wareketapo kare wakatoti mari yoZiG inyasi kwai iri kurema zviri kuenderana kuti dhora ribodzero kuAmerica mazigi 13 anoti mazigana tiribe kunyepewa kuti masendi chere kana kuti mazigana kana kuti mai wandoti kuno kota ZiG no hafu ZiG kwai ndo zviripo. Kuno wareketayo kutoti mari yacho iri kurema kwai dhora ribodzero kuAmerica kuita mazigi 13 ano 55 13.55 ZiG for $1 pachirungu. Kureketa kuti kana munhu uno milioni romari yomunyika iyi mabhondi yawoya muaccount unenge uine mazigi 445 445 mazigi. Mabuja pakaita kunyangara. Kwaipa pataitengeserana mari paye tichipanana mari tambochinja kwakuti kwai munhu ano mari yache achizvitengera egani mari yacho kubhengi willing buyer willing seller pachirungu. Waisa mari yakawanditsa kwai kuno kota ZiG iri kuuya no hafu ZiG zviri kuuya no dhora no 1 ZiG no mazigi 2 no mazigi 5 10 20 50 100 mazana 2 wabva wapedza zvawo wana. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Apa waburitsa kamutemo kochimbi kochi 60 kogore rino. Apa kamutemoka wari kuringa zvomutemo wagototi aiwa karibopa pamutemo nokuti kada kusandura mutemo wakaisiwa nodaro paramende zvinova zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo izvozvo. Ndipo munotonetseka kuti munangarwayu igweta romashuwa chere kana kuti akaita ugweta hwokukwereta kana kuti hwokundopuwa unzi waagweta asi aribe kufundira nokuti zvinhu zvaanotadza kuita zvakaita kunyangariwa. Ipapapa ivo kamutemo kochimbichimbika kabva kareketa kuti kwai wanenge wachindopirinda mari iri kuenderana nomagoda kana magoridhe arimo munyika awanenge wainawo kuti wandopirinde mari waribe magoridhe anokwana. Iyi ZANU-PF kai toiziva muitiro wayo inonochinja pamushobo wayo kana kashiri kaya kana kanonge kachinoti kwe kanondochinja kundoramba kachindochema chibodzi icho. Kana kasisi kanoramba kakarundoita kaunho kasisi tozviziva izvi. Paribe chitsva zvakamboitiwa naGono mazuva aabisa mazero akati ndinenge ndisingamboiti zvinhu zvisiri pamutemo. Iyeyu pano Mushayavanhu anga achireketa zvibodzizvo ndenge ndisingambopirinde mari ndenge ndichindoita zvinhu chaizvo kwai anonzi mapasifiscal ndenge ndisingaiteba. Asi iri kutoziva kuti atotanda kureketa kuno nokutoti wabiyawo ZANU
ndozvo wanoita kuti wararame. Mari dzokupa machifu, dzokupa mawarakashi, dzokupa wanani wese ndiko wanodziboya kadzo dzinenge dziri kundopirindiwa heno mabi angu kana ari kurevesa aiwa tichazviona nokudzinganisiwa chopu wanomudzinga kana akatadza kuita zvawanodazvo. Tikaitione asi chagona kuti nyepa kuti mangunja anga ari kungunjura zvimwe zvisiri pamutemo. Tikaitigona kuti zvichaperera papi izvozvi. Wazoreketa iwo waMushayavanhu wakuti kwai kuti ndireke kugoshaya vanhu mabhengi ngachirege kuzochaja vanhu mari dzokuti vanomharidzawo mumabhengi kune vanhu vane mari dziri pasi po100 romadhora okuAmerica. Tiri kutenda izvozvo. Wakati pokare ZiG iyi ndiye anenge achisenzesiwa kubhadhara zvikamu 50 kubva muzana zvomari dzomutero dzese. Pokare wagoti iwo mari dzokubereka nadzo newo mari dzinenge dzakweretiwa yabenutsiwa kubva pa130 kuenda pa20. Zvakunakidza. Wakatora zvikwereti zvawo wabi yedu wakunakiwa manje kureketa kuno wanenge wachiita kubhadhara wakaita kusununguka kupombonoka kunakirwa kurudunuka chaiko unobva wakasika kupedza zvawo wabi yedu. Tikaitione kuti zvinenge zvichipera papi ipapa. Wamwe wazhinji wagodokerera vari kubvunzana paribe agopindura manje wakuru wehurumendewo kuti peturu zvinhu zvakaita semapasipoti tichakona chere kusenzesa maZiG va. Asi kuona kwedu aiwa paribe zvakarando. Munhu wese unotobhadhara iyo yusa musvo wayo wanoda kuibata mumanja kuita zvokuisa mubhengi. Pakaita kunyangara. Ukandoona zviri paribe ari kutora mapasipoti noZiG bvaziva kuti aiwa kutamba kutungana kombudzi kudoketsa zuva kuti yanzounoriwa. Tikaitigona hedu kuti zvinoperera zvakaita sei ipapa. Apa kureketa kuno womabhengi womafoni wabva watotumira matsamba kuti gomirai henyu kusenzesa mabhengi kana mafoni tiri kumbomira tiri kumbochinja mari kuti iite maZiG. Idihwi wendo huno apa kureketa kuti sondo rino kupera kwaro kese vanhu vanenge varibe kana mari kunenge kwakaita kunyangariwa vari kuperehwa nemagetsi vari kuchaita kukamiwa tukonoka kuri kundoitika kwega. Tikaitigona kuti zvinoperera papi. Asi apa inozopera wikendi vanhu vanenge vaita kudichiwa paita kusaya kana anoti kuziva pokuringa chaiko. Tikaidi tione kuti zvinoperera zvakaita sei. Tikaninga dziribe inokuita chokuita noZiG kwaino GMB tabhadhara mari dzese dzevarimi wakaunza zvirimwa zvawakarima pakapera mwaka wokurima uno. Tikaiti tende kana tazombwa warimiwo kuti ichokwadi chere kuti wakabhadharwa maridzo nokutoti awa tinowaziva vanoreketa kwaribe kudoka awa. Wozera Zimbabwe Energy Regulating Authority wagoreketayo kutoti kwai peturu yabva padhora ribodzi nomakumi anosere omasendi kuenda padhora ribodzi nomakumi anopfumbamwe $1.69. Dhiziri ndo raiitawo $1.69 raenda pa$1.68. Tikaitigona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei ipapa. Ticharamba takaringa tinenge tichitokunyepai. Tikuhwadziwa fani kwaburika masoko okuti kwaiwa wochidiki wanga waenda kotamba mutambo netball muSouth Africa wakamirira nyika yeZimbabwe wakaita tsaona vari mubhazi raProliner wakagonzi gorekai kunyepa vanhu wokudzimba dzenyu kuti ndo zvaitika. Idi zvakaita kunyangariwa. Tikai ipapa tiripe kuzokwanisa kuboya iwo netball wo kuti watinyepe kuti chokwadi chere kana kuti manyepo. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichimbopera sei kana paine zvimwe tinokunyepai mabuja. Apa zuva ramangwana Renero Movers vanenge vari kutamba noBikita Minerals. FC Platinum ino makepekepe yafara ijerewo ZANU-PF. ZPC Kariba iri kutamba naiye Benza nowanhu wache kuHerentals iko.
yadha yamagaya inenge iri kuenzanisa masimba anosimba bhora. Rekai tione kuti green fuel ichazoitawo sei pairingana usuno ngezi platinum kuti zvinenge zvakamira sei. Tochiringa dzirikitika pasi rese. South Africa ipapa yafadza vazhinji yagoreketa kuti tiri kubisa vanhu vakaipiwa mhosva wese munguva yecovid, wakabatiwa nomhosva dzekutyora mitemo yecovid, pachiriba anomhosva. Tikati aiwa makorokoto zvisvinu, kwaiwa kutobisa zvachose pachiribe chiri kumboboeka kana mbichana. Tikuzvitenda izvozvo dai zvaramba zvakadando. Apa muteedzeri wemutungamiri wenyika yeSouth Africa Paul Mashatile agoreketa kuti mashatire aita nyika yedu kwaita kutoda ipapa kutoti wozvo machechi novanoita zvese zvokunamata wagouye tibatsirane kuti tione kuti toita sei. Rekai tigoona kuti vanozvikona chero zvavari kureketazvo. Kuangora mugwicho Eduardo dos Santos anonzi Firmino dos Santos kwaipapa agonzi achiribe mhosva nodare guruguru munyika yoAngora. Mhosva yacho yanga akabatiwa nayo ndokutora mari kubva kune inonzi sovereign fund yokuAngora akabisa mamiliyoni 500 omahiro kuAmerica. Varume kumhora kwacho kuribe kana tsitsi. Rekai tione ipapa. Apa kuIvory Coast kwai muguta guru Maoro kuAbidjan wati pachiribe munhu akubvumiwa kupema. Wanondomira pese waya vari kuti tikumbirawo waiwa autosungiwa ipapa. Idi rekai tione kwazvinoperera. Tikananga paTogo, kuTogo kwanzi kwaita kuti Togo chaiko utsi hwomoto uri kunzi nevanhu vomapato anopikisa ngatiitei tiite kuramba zviri kuitika zvokuti tamisiwa sarudzo dzedu kuti dziitiwe. Wakumbauka kunifara nokunyota manyukunyuku nozvakaitika kuSenegal zvizvi. Rekai tione kuti vanehwina chere yavari kutandai. Tinoramba takaringa tiri kunyepa iyi. Apa Commercial Bank of Ethiopia ragoreketa iro kuti rakuburitsa mafesino wanhu nomazita owanhu wakatora mari panguva yarakambovhiringirwa padandemutande ravo. Wanhu vaenda pamishini yokujuruja mari iya. Yaindorutsa mari ichindorutsa. Kuno wakabva waziva kuti wakuwatera idina yawe paribe chisvinu. Rekai tione kwai vanhu vari kuburitsewawo wanhu wasati wabhadhara bamaridzo dzavari kunzi wafanire kubhadhara. KuAmerica kwai kuno matsotsi ana gororo mbavha waenda koba zviri zvakachena kuba mari inopfuura mamiliyoni 30 million US dollars. Aidina yawe wabi yedu kuLos Angeles. Awa wanotawa. Rekai tione kuti wachaigona chere kuija mariyo waribe kuita zvokubatika kuti waoneke kuti ndipanani. Ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichipopera sei. Asika rekai tichigumire pano kwanyasi tichigogugurayo maZiG yakuti ari kumboziginika achienda nokupi. Wendo huno mukandongwa kuti Yesaya Rasta moziva kuti takureketa maZiG. Zvakaita kunyangara. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.